Saka chimoto chamukati manje. Apa da usukwa zvuna apa. Chimoto chedu ndo chamukuona ichi. Saka hatina makwande kuno. Hatina makwande. Saka ndangoisa tsotso dzose pamusoro apa. Pamene kuti chinotsva here palukweti. Ndikasiya mazimbangwa. Ari apa. Iri ndamboda kuriisa apa. Hapana parinogara. Ndochirisiya hangu pasi. Ipapa ndo pandokuti dai ukachipfuta zve. Dai ukasatsva. Mount Everest. Ndo chimoto chedu. Pori chichatorya tikaguta. Miriwo mamuioni yanune. Ndo zviripo izvi. Sanda kutsvaka zviuswa zvokuti ndiyekere. I think nichatogezera mumba nhasi. Kugezera mudhishi. Kunoti wazogezerwa mudhishi varume. Ndo zviriko kuno. Hakuna matoilets. Takatoona apo pa next door vanototora mvura. Vanogezera mumba titi. Saka nandotogezerawo mumba muchibi. Luvanani nesu. Ini ndaisa mubhodho. Uya akanya. Vari 2. Ini ndikaisa mubhodho ndikaisa tsotso dzangu. So dzikapera ndikaisa chiri chewhite. Luvanani akafutidza moto nekusimudza muvharo. Saka munhu wese aripera paabika. Toratidza Luvanani. Show them. Ndiri kutsva nemoto mazimba. Cool. Chingwa chaita kechi. Kama ndichirega chidaiwa. Come and show them. Hapana kana chizimbe baba dzedzi. Keke. Keke chidasiwa sabukera. Ndiwanta munzu. Yawandisa mvura. Saka ini ndakazviona izvi kwachangamira. Handisa zvimvura kudai. But ini yangu yakawandisa manje. Musawanza zve. Haiwanzi ndoda kuti chipave. Uyawona. Kuri sei. Tichingokanga. Kanga. Hapana mumtembera pura napana. Izvozvi. Handina munhu wandaona. Ndagara pana mwanamboona. Ndimadzimai enyu. Hai, mutembera wakubika kuvheta. Kuvheta. Vari kuvheta dzinari yavo. Saka baba sina dzimwe dzidonge saka. Right. Toda usaisa pasi. Toda tosungwa yatisuke. Kungoisa pasi ape. Ndiri kina kuri sei? Akure. Vanzi vanhu vaenda uko here uko. Kunoitwa zvedoro. Hamene kwamai vavavo. Kwamai vavavo. Vanhu vazhinji even vakambovabatsira vachoni vaenda ikoko. Saka ngati pamwe mangwana nekuti baba vacho vambofuma makuseni futi achinodhiga. Zviro vakadhiga nasi vadhiga mukomana mwana wacho ni wawo hamene kwaina kwada toti adire mvura. Saka nyaya yemabhethi todini bhozi vainzi havana mabhethi. Hati vaenda uko. Andina dada tironge kabhozi handindi muchanyorera matsamba pawo chaenda nematizivi. Toronga date kuti singani. Anomene tsanga reo. Anditi havana death certificate ava. Ndifuna vana. Havana mbuya chondo vaitotaura. Okay. Kana tine tsambe vaka headman. Kana handifungi kana vatomboifambira bhozi asina tanawo kana vasina toifambira mototibatsirawo. Motiudza kana yangouya motiudza toronga ndotoenda nemota nemi. Saka mutembero vari kutotsvakwa kuti nevanhu vavo vanyorisa nhakiri vanga vasina chito vakazora chivatsvake vadzoke vadii vasaine zvavanosaina chito vachirozoteverawo. Kwanya mbuya mwava vari vakaenda uko kwacho kunenzi kune mutambo. Ndokwaenda vanhu vazhinji. Mokuziva? Handipazivi. Mokuziva kwavakaenda? Kwachani? Oi, uko headman. Ndokune mutambo. Kwa headman, kune headman. Ndokwaenda vanhu vose.
hanzi vamwe akatonoma tako zuro yawadzichiriya ngoma dzacho saka vanhu vese vekunoko vangati vanokwanisa kutibatsira cho vakavata ikoko zuro usadhaiswana ichikara ndipe ikako ndipe mavhu mumirika imomo here vasikana mune muchisi iyi mune muchisi taakugadzirira iwe yekera chitipandiro tigopakura taakugadzirira kuti tigomwa tii yedu tii ndikapedza kumwa tii ndonotora chidhishi changu ndogezera mupa azogeza chaiko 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 tora nguva yangu ndatsvana ini ndinoda tii handinotomwa chamwira iwe unoda tii unoda drink unoda tii aumwiti auditi iwe wakaisa makuukira popisa ini ndinoida ini dhuva manje dhuva richipisa ndo makapu ese kumamwaripi maukuru amaiguru mune muchinomwa ikoko ndoose zvihwini ndoti makapu ari panapa ingori 4 anomwira umu ndiani uchamwira yawo vamwe vachamwira muzvigubhu tii asesa muzvigubhu tii sure ashuwa handida kuzviona ini ndokuti musarasa ndokuti musarasha uyu musarasha makapa hanzi munorasharasha mudondo muchidya muchirasa muchirasa makaisireiko ndiani kwakaenderei nadzo iko wanzi muri kurasa ka kasi chichamwira painasi iyi yakasviba chaizvo ndakanganwa kuvakumbira kapo naiguru vacho pabuda handisati ambogara pasi kuti timwe tii sezvizvi ini zvino pandakatozomwa tii makuseseni avangu atobuda isaka inini yangu ndeipi nini tokupiyai imo mutozosara dzidirako mutozomwiremo angatorega kumwa tii yake munhu ukamboda kuzoona dzichitsikwa tsikwa dzipapapa nevasikana noti amen ainakira pa weekend yainakidza ira ukasi 4 podangani pada imwe 1 changwara choziva wina hanzi kapu 4 kwashodza 1 mvura dai muchiuya inyaya muchigadzika apa nonakirwa ka chidya keke redu izvi zvadzisi kudzidai dzakasviba idzi ndoda kudai chinobva here ichochi ai mwari chodisodedzawo here pakazara vanhu pamberi pasivi here icho izo look chabuda chabuda tasa chabuda ndise mubhodho chamofati
wotosharo chako ndo chako ichite chani watora icho ochimbedu asikana zviwane dzingi ngodaisa muzvigubhu tozomezha sei ini ndomwira paiti ndomwira paini ngatipime nekapu iyi munhu wese awani topima nekapu chisikana ngachigare kwazvo ichi gara kwazvo iwe unoda zvishoti iwewo iwe chitora kapu iyi uise mubwekera mako karasame nako vatinoteura ingomwa bva imomo kapi iyi inovhinze ipi iyoyi iyo yeplastiki haivhinze inovhinza plastic indo chigomwa ti indoda ti iwe watunoisa muchigubhu anda kutora futi ini hangu zvedhiringa ndiri indoita coffee hanzi kuti ndikuwedzere tiri kupikiniki guys pikiniki yedu tiri kuno the girls la musica wagwadziwa nakirwa zvaita pikiniki ndinamvura yangu mvura tiri kutsvagadzira kofi handidi